Azvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe mafloods akumanaka ye vanhu vacho vaiva vanenge vadedzera kuti ZANU-PF huchi uyai panapa mundiudze kuti muri kufila sei, because this situation ndakaitarisa kana une brains dzakakwana dzinodhonza chaizvo inotokubata chete iyo this situation. Nyaya iri panapa yakadai so, government has since independence in 1980 been working on tarring Gutu Buera Road, the shortest and best route between Masvingo and Manicaland, as the most government projects, only 10 kilometers average of 200 meters per year, have been replaced in 45 years. The above bridge across Durue River was flooded today, forcing motorists to abandon their trips during the rain season. This bridge can be flooded for weeks, forcing motorists to go via Chivu and Buera, which is more than 160 kilometers longer. The MPs for the two areas are Chitando and Benjamin Ganyiwa, both of ZANU-PF, and the senator is Matuke. Ndo nyaya iripo, ndo zvakaitika ikoko pamwe messages chasvika kwavari. Maybe this bridge is too expensive kuti ringe richiiswa, I don't even know, but pamwe pacho wakumanaka panoda kuti vanhu mungonyara munyare chaizvo, because ndo rutu yacho diki yekuti vanhu munongeta se munongopinda nepapo. But in this era vanzi vanhu vachiri kusvika kunzi mvura yakanaya ikokoyo voto mota dzoramba dziripo dzakastika. Amen. Munokwanisa kuzondiudzawo zvamuri kufunga. Inini ndine zvimwe zvandiri kutofunga zvitori dangerous. Tell me what you think mimi. Asi ngatisangane mucomment section. Tiri kuona kuti vanhu kwatiri kuenda isusu tinoziva kuti president wedu vaNelson Chamisa vakataura kuti hakuna election inofanira kuitika 2028, nyaya ya2023 isati yapera. Ipapa unozoona umwe munhu akutobvuma kuendeswa kunovhota. Isusu hatisi kufanira kubvuma kunovhota. Isusu vana vese veZimbabwe, vana vese vanotsigira Chamisa, vana vese venyika, kana uchiziva kuti vhoti yako ya2023 yakaenda pana Nelson Chamisa, kana kuti unoda Nelson Chamisa, haukusi kukodzera kuti tinge tichinovhoteswa futi 2028, because ndakaona hangu mistake yakaitika pa2023 papa panyaya yekuti results anga abiwa, kana kuti vaongorori vesarudzo vakaona kuti sarudzo hadzina kufamba zvakanaka, asi MP opposition yeTriple-C akaoneka chinopinda muparliament kugumisira azorekorewa futi naChabangu. Saka ndeimwe mistake yakaitika kuti MPs nemakanselas vanga vasangane even nemasenators nekuda kwekuti sarudzo vaongorori vadzo vari kuti hadzina kufamba zvakanaka, zvanga singagone kuti vaende kuparliament. Vaifana kutoramba kuitira kuti nyaya itange yagadziriswa. Izvo anoona kuti sadhaki yacho yakamutya Mnangagwa kuti igadzirise zvinhu. Isusu hatifaniri kupusa sevana veZimbabwe, tiri kufanira kungwara kwete kuti tobva taitiswa futi the next papa tobva taoneka isusu kuti hakuenda futi kunovhota, futi tinovhota sarudzo dzinodiwa, nyaya ya2023 isati yagadziriswa. Vana veZimbabwe pamwe pacho ngatishunurei maziso, ngatiregei kungoita vanhu kuti tinenge tichingotya. Ngatisunurei maziso, zvinhu hazvichada kutya. Izvi zvanyanya izvi. Ngatiregei kuitiswa, ngatirambei kuitiswa. 2028 hakuna election iri kuitika. Nyangwe vakati vanoda kuita varegei vaende vaite, because hazvina zvazvinoshanda kunovhota kuti tinovhota sarudzo dzinodiwa. Hazvina zvazvinobetsera, varegei vaite vegani, vangozvigadza zvekuzvigadza kwavo ikoko. Asi isusu naMwari watinonamata vachitibatsira, vachitikombera, vachitirwira, mukomana Nelson Chamisa achatopapinda, vachida vasingadi. Ende Mwari vanozviita nenzira yavanozviita nayo yatisingakwanisi kufungidzira isusu, ende achatopinda chete mukomana. Saka vakaona vachiti ngatinovhota varegei vaite, isusu ngatiregei kutombovhunduka kuti vakunovhota, saka vachangohwina nekuti vanokavhota varegei vaite, because nyangwe takanovhota havati vane musimba wokurambirira pachigaro. Saka tinopopwesirwa time isusu kwatakavhotera tinomuziva. Uye ese mapazi acho makuru anofanira kutimirira vari kumutya. Saka isusu vana veZimbabwe tiri kufanira kuita follow up kuti munhu abve pachigaro. Hatina chinhu chinotaurwa naMnangagwa chatinofanira kuteerera isusu vana veZimbabwe, because hatimudi. Ende chese chinhu chinoitwa neZANU-PF isusu sevana veZimbabwe hatifaniri kutombwa
kuwanika tichichiteerera kuti anofana kunyatsozwisisa ega nekuti aiwa patina kwatiri kuenda nyika iyi tiri kuenda musimba. Simba rine parinoshanda. Panoda simba panofana kushanda simba, asi panoda njere panoshanda njere. Munhu angagona kuziva kuti pari kuda njere ngapashande njere, pari kuda simba ngapashande njere, ngapashande simba. Saka ndinofunga ndinoti handina akawanda ekutaura.